Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wakamboyo mashure ko. Tikambotaura tese. Toda vana apere vauye titendese mpepo isi tidaidze mhepo idzi mkani ya ngozi nawe yengozi. hapa vana vako sakanaka Vana vako vanga vana vakanaka asi mpepo yakabwera manjanji kuchitika asi mhepo ikauya manje chii chiri kuitika? iwe ufunana pawawiri apa aya vakarorwa wadarolewa kunyebere baba vakarorwa ere vana vakarorwa ndasindakadzorerwa saka ndiwauri kudeo afuna kana na ngozi yacho ufuna ngozi amutanga gadzirisa iPhone uifambile ufuna ngozi one ei basa ndicho tezara kwakona iwe mzukuru ndalewa mzukuru wangu kufuna ngozi yakuchambo kati hanzi ndataura mzukuru wanga utochawo ngozi chabwino tifuna kumaliza ndoda kuzvipedza zve apo obwera tani weka iwe wauya sei weka? handina imwe hama iri kundibatsira panhau idzo vozi paukama tabva tangoita kusawirirana zviya zvongoti kana ini mhuri yangu kuti itofamba kwanhingi yavo ngozi tinosiyirwa zvinhu zvakutoita kwanga sekutoti ini tenga ndoda tenga zvintu kuti amwe ndo wakaromba saka hapana kuwirirana kana kuti totaurirana kuti tifuna kuti vana chakuyamba ambatanga dzoka kumunyu kwawo chekutanga ndato vana vatanga vadzoka kumisha dambochosa mpepo ile dambobvisa mhepo imbotaura ndinotenda zvikuru vadzoke kumunyu kwawo vadzokerewo kudzimba dzavo. ndinotenda daizvadaro tiborine mwoyo wedu kuti zvidaro chadidi Sure. chokwadi mama munofanira kulewa Amai mune zvomunoda kutaura? Ndinoda kutaura ndezvekutoti kutoya pana pamatambudziko evasikana nekuti ukangoti mwana aendawo kwaenda kuti unongotarisirwa kuti kana munhu aenda kugara musha make unozopotora wazokusa mbuya zvino mwana akaenda ari hwana odzoka vari vaviri kana vatatu ndonzi inini ndiotakura ndinoseketera vacho kuti chengetai mbuya zvinhu zvacho zvekutondirwara zvikukuwawa zvikubatoshungurudza chaiko chadidi Chokwadi. kuna vamwe vakuyangana izvozvo Kune vamwe vari kuona izvozvi ambachitanga drama anofungidza kuti pamwe drama riri kuitika. asi kana tabwera kwauri iwe umasha Asi kana wawanikwa nedambudziko wakumana nacho wasanganidzana nazvo zviri kodi bashi unoona bashi kuti zveshuwa zvinhu zviri unzavo zvimachitika zvazvo zvinoita muntu aona polisi yavo munhu aona mapurisa achifamba zvavo achifamba zvavo undoti yangane mbavha dzedzi dzabwera andoti hai dzimbavha idzi berewa one asi ukabirwa manje mtamanga meshi unomhanya polisi kuti ndafika ndabere wangu baba mapurisa ndibatsirewo mbavha yandibira asi ukaona pale asi ukaona pale batukana mashi watukirira kuti zvone mbavha idzi munhu musei muchifambambo uri murodhi uchifamba anomisa karo anomisa mota ukuti tikada kuiba mabhodha akakwana kuudza kuti zvinhu zvako hapana mabhodha akakwana tukwana tachimupenga totukirira kuti mota yacho ndeyako chita accident one woita accident manje mapurisa tana arekera karo mapurisa shuwa iregera zvimota tana zvakafa arekera driver bwana akadhakwa kokunopesa driver yakadhakwa achidrive kweso zvichitika zvinoitika izvo zvazvikulevacho zvandikutaura ngafukame mukuru toni mukuru iwe tenga tifuna tanisa mpepo mukuru ndo chati uchitika pampepo chii chiri kuitika pamhepo iyi? anogona ngotaura kuti ndikunzwa musoro ukangonzwa angoti ndakunzwa musoro kana kudomboka pasina kana maseconds anobva atotanga kuti chitotando ndakutorwara ototanga zvatotanga ndozvokuitika pavana avo akugara koni agara kupi? ndogara navo vese kudomboshava uyo ari kubasa ine ndiri kubasa saka asi mhuri yacho isi ndingoti naye pano iwewe panochika vana kuti waona ntchito iwe pakabva panopa kuwana basa ndakanga ndichangoriwana zvangu zenguva yacho iyoyo zvangu ndangoti pandakauya panapa ndandine about 2 weeks ndapinda wakushanda wakushanda izvozvi ndiri kuenda patana hama dzako dzese dzikukuramwira mbuyo sei hama dzako dzese dzikukuramwira iwe? ndinoona kuti pari kushandiswa mishonga yekuti
musambo tikabata iwewe lera ndobwera kwa ine Eh? andiwe bwera kwa ine Anditowe kwandiri. ndoda uchosa mphepo ipite kuna anzako bosi ngozi yakukuzani chadidi Ngozi zvainoita manje. yakukuzani Ndakukudza. impano Inini panapa. wenza ari kunjo Vese vari kunze uko. andimalize ngozi pano Inini handipedzi panapa ngozi. ngozi ni mara na kupagaliwa Ngozi inotobhadharwa. Iripa ndokupera nayo. changukwanisa kuchita kupano Chatokwanisa kuita panapa. kuimisa basi mwana kabude banjo tumbe sana asikuimisa kusukumaliza matambudziko Asi kuimisa kusiri kupedza matambudziko. kumana matambudziko Kupera kwedambudziko kulipa ngozi kuripa ngozi. kunetsa ndekuti wanhu iwo wakaita wacho vari kurarama vari kuramba zvichita ngozi manje Zvinoita ngozi manje. apana muna milandu ule Hapana mhosva uye. aibwere koko Haiuye koko. enderere kuna antu asina kupara Kuenda kune dzimwe dzimba idzi asina kupara mhosva. kuna vamwe pomwe achita vana makani vaya Kune vamwe vaya nenharo vaya ndipata kuti chose mphepo iyi sada kuibvisa. yende kuna antu vaya kuchita makani kule Zokere kune vanhu ibwere kubuya kasokoneza musakumana mwese Chikobuye kanetsa manje. Wakuya makuzotsvaga manje kuti toigadzisa sei. ndo pana nkhani Ndo pane nyaya. ili pani kunamiza taanamaliza ngozi ya Inini mara handikunyepera kuti ndikupedza ngozi. nati Ah. kuimaliza kwaine mbano Kupedza kwandoita inini. kutokuza ati ngatifambe so Ndokuudza kuti ngatifambe so. mufika pamwe pantu Musvika pamusha pevanhu. mukhala mwese pansi Mugara pese pasi. mupagari Mobhadhara mhosva iyi. ndokumana kwa ngozi Ndokupera kwengozi. ukaona munhu achidati ndini nyambezi ndimamaliza ngozi muzoti iwe kunama Waona n'anga kana profita anoti ngozi kana iri apa tikuipedza izvo nokugadzira mishonga yangu. akunama Muudza kuti iwe unyepa. ngozi mpana nakupagariwa Ngozi inotoripwa kuti ipere. muyi Musha. dzimwe dzimafuna akazi Dzimwe dzinototi kuda mudzimai. mutotsvaga mwana musikana alibika na mamuna Unotsvaga mwana musikana asina kana murume. mutompasa Motomupa. asina mutemo wadziko mumangiwa nato Asi mutemo wenyika manje munosungwa. mumangiwa Unosungwa. zvasvika pacho papa bhosi paikambopesa ichitaura vachifambira nhau dzacho ainge tiri kuda mumbi 15 nemhandara nemhandara ngazi Nemhandara. mupagarika Mubhadhara. asi mutemo wadziko makaisa mhandara wemumangiwa Ipapo mutemo wenyika manje kuisa mhandara ipapo manje. mamangiwa marasambokodzerodza muntu Marasa kodzero dzemunhu mamumbonyikidza. mwakutorana ngozi taanata mutsikana tiribe tekupasana mombe teshi pamutsikano Mautotaura kuti aiwa mukadzi hapana apa. Iwe chitaura mombe dzauri kuda asi muntu pamukadzi. ambavhomera kutipereka mwana wake mbani Asi munhu angabvume, mungabvume kuendesa mwana wenyu. mutsikana Musikana. bwino chita apa ngabwera mambuya funa kuti Awira mphepo yoyi jamba wako musikana. Uyo ngaende uko. Uyo awe. ngozi dzasokoneza lero basi muno tungulira nkhani za ngozi basi Hanzi nasekuru nhasi nedana nengozi chete. ngozi basi dzingobwera basi Ngozi chete dziri kungouya. ngozi basi dzikubwera basi Ngozi chete dziri kungouya. bwera Iwe uya. amuna ngozi ngani zitatu zamunazo bibi Imi mune ngozi dzitatu mushamenyi. kuponda muntu mwana wachikora Kuponda kwemwana wechikora chienda kuchikoro. kuponda kwa mashandi Kuponda wafuti kwemishandi. neiyi ngozi yatikusokoza nayo Nengozi iyi zitatu dzitatu. munadzo mombe zisungwenda Munadzo here mombe dzinosvika 100. hatina inini sekuti zvinhu zvakakanganiswa nawakakanganisa vamwe vari kuramba but vamwe ivhefi Vamwe izvozvi vakutodziva vautoziva. vamwe anotocheka muntu mapasi ari kugurisa kumozambique mugurisa Vamwe kumutara vatocheka munhu mapatsi acho akatotakura akaendeswa kumozambiki. Upiwa vamwe vanhu vekuita bhizinesi izvozvo. zvichita Zvinoita. zvinorwadza zvakaoma izvozvo asi bwera Uya. bwera Uya. esi tisida kupaya Kuti sitakakuuraya. ore chadii chakufuna Taura chokwadi da kugadzisira nhau dzako. kuti uzembo tichita tani Utiudze kuti tuite sei. reva Taura. dzasokoneza ngozi idzi Ngozi dzanetsa. matamburambo nazi Matambudziko nadzo. bwerewe Uya. saka ivo pamama kuda tichita tani Amai hanzi munoti tiite sei. ndikuda kuti mhuri yangu isunungurwe nekuti isati takaparamura ngozi dzacho Vambobvisa chakasunga musoro icho. ngozi ineni handingaberekere vana kuti ndiwane kuhuseketera kunzi iwo ndiwanotambudzika iwo mhuri yavo ichisunungurwa ini navamwe ngodzi ngavasara
kusafira hawo kuti vamwe vanhu vagarike vachienda kuike vachigarika Bwera. isusu ndine mhuri yangu ndosafira vana vangu vachingosafa kuberekera vana kuti vage vagadzikwe zvikwambo kana kugadzikwa mba Zvichite tutu. murume akaita zvinezvi akabata Apa mamunoja kutoramba mashe. Bwera. Sokonesa mphepo hizo watambulambo nazo mphepo hizo. Mhepo dziri kunetsa dziri watambudzika nadzo idzi. Apa imi mukuchamba. Imi mukutya. Kuti ngani afuna kubuda padecha. Wewe Kuti nawo iye haifana kubuda pachena. Zvinchita. Zvinoita. nekuti vanhu muri ndinoti toda kuti nyika itibatsire nekuti tiri kutoitwa setinopenga tinini vana vangu vachitambudzika Yangana. kubuda kwazvo Iyi mhepo yauya. Uyabwera. Yauya. ndinai chiri kutya ba Bani. Ndoani. Wewe. Ufuna chani wewe? Iwe ukudei. Ufuna chani? Urikudei. Leva. Taura sawa ne Apa hasha. ndabwera mbufuta. Apa ndoda kuya. Tembedza uyo uta. Pepeta pamu. Ufuna chani? Urikudei. Taura tindu. Levani, ngozi. Taura tindu. Ufuna chani? Urikudei chi? Ufuna chani wewe? Urikudei wewe. Leva. Taura. Ufuna chani? Urikudei apa? Leva. Taura. Adapaya mbani leva. Taura ukauraiwa nani? Chii chanetsa? basa mai mati kwaakaenda Oh. Asi mwana ndi mwana sikana wanyu. mwana msikana. Alright, ayo pakana. Iwe uritani. Wakadiko mzukuru wangu. ndiripo makadiwo Kwentakambokumana. Wakamboona na sekuru. kwete Kuyamba. Kutanga. Takamboda tense. Wakambotaura na sekuru. kwete Shabwino. Alright. Iwe. Iwewe Mambo wako mbani. mambo wako ndiani? chief zimunya Shabwino. Zvakanaka. Sabu wako. Sabuku. sabuku barada Shabwino. Iwe. Iwewe. Inkano inkwanisa one. Na uyu unoigona here iyi kana tai. inikapa kuto dakubedzerwa zvikuru kutosvika kuno kutsvaga rubatsiro zvakandiomera nokuti ndakamira ndakangoda izvo ndandite zvine vanhu Kutana bwera weka. Sewo werwani. hapana munhu andikukwanisa kuti nekuti vamwe zviri kutonga zvakavanakira asi vaine nhamo nekuti pari kutwa kuti tisabatana. Iwe. Saka ndangomira Muimanu. Mushamenyiwe. Muna ngozi zimbata zitatu. Muna ngozi dzandikuona dzitatu. ichokwadi Zitatu ngozi. Ngozi dzandikuona dzitatu. Zina mfudzi wa ng'ombe. Pane mfudzi wemombe andikuona Adafirisiri muyi. akafira musha. Kuna muntu pomwe. Kune mufuti mwana Adafirisiri muyi. akafira futi musha. Kuna muntu pomwe. Kune mumwe futi munhu futi Adafirisiri muyi. akafira futi achiurayiwa. Pavantu vatatu. Pavana vatatu Ngozi. ingozi. Ngozi dzawandisa. Ngozi dzacho dzawanda. Wapezesa. ichokwadi Dzafakanya muyi mai kutange nkonye. Dzakufamba mumusha unge honyeso. Kudzipagari mudzikwanisa one. Kudzibhadhara munodzigona kana kuti aiwa. patachida kuti tibasa nekuti vakaita zvinhu varipo Bwino. vararama nemhuri dzavo wagere Dambo lemwe nkani. Ndambotaura imwe nawo. Ikamuka mwana kang'ono. Ikamweka mwana akadika Ali muyi. kari mumusha. Warulambo mkazi wako. Waraona mudzimai wangu. Mkazi abwera ana mwana wachi kumambuyo. Mukadzi wouya aine mwana wake wekumusana. Ubabwera pamuyi. Obva uya pamusha. Ubabwera muntu. Obva kwauya munhu. Vakacheka mwana kale. Obva tokabata kamwana kachienda chikoro. Vakafirisira. Obva kafa. Mbani. Ndiani. ava ndimainina Ari kubona muntu. Ari kupinda. vari kukumbusha mainina avakauya nemwana wavo ndizvo Mwana afirisirwe. Mwana uyu aurayiwa achienda chikoro. ndizvo zvakabatwa Muntu yeye Iye akabaya mwana. akauraya mwana uyu. Anacheka mapatsi ya mwana. Akacheka mapatsi emwana. Mamwe akapita kuMozambiki. Mamwe anda Mozambique. Mamwe akapita muchani muwandu wa business. Wamwe akatotora kutoita mabhizinesi vatoripo vanhu vacho.
Asi muntu adapaya mwana. Asi munhu akauraya mwana. Kuvomera nkhani yacho. Ari kutodaira arimo Ela mucheni. kutobvomera kuti chadinde chichita ndito. Ari kutobvuma kuti ndakaita Asi nawe. nkhani yakuchita muntu. Asi nawe ari kuita. Akuchaka kubiri kuti apagale roya kuti atongera ari kunja. Ada kubhadhara mari kuti abude uyu murimando. Akuthandizana kubiri nevantu aya wakatengesa mapatsi ya muntu. Ari kubatsirwa mari manje nevanhu vakatengesera mapatsi aya. Mamwe mapatsi mamwe pomwe. Mamwe mapatsi aya Ari kuMozambique. Ari kuMozambique. Ngana ndikuda kuidziva Nawe ari kutaura iyi ukuiziva here kana kuti ndikutaura sei? Nauye mwana iye aito isu takatozobvisa mwana wangu ariko kumusha aitofamba wese nemwana wangu achienda kuchikoro wese. Chabwino. Saka wiki roro ndakabvisa mwana wangu achiuya kuHarare. Wiki roro ndo rakabva rabatwa ngozi mwana wangu anga achidiwa chaiwo ndowe weropa wedzinza. Saka akazobata uyu manje. Ni wangu ndandabvisa. Asi uya kuvomera kankhani yacho. Asi uyu ari kujero uyu ari kubvuma kanhau yake. Asi kukana. Asi kuramba. Uyu akatongwa yakatoenda kukoti. Asi koti inonga akandiziva kuti zvakafamba sei. Kuti abudiswe chingozi ari kutongerwa ari panze asi azvane makore bozi since 2015. Asi ari nkati. Iye ari kupi izvozvo? Ari panze anongozi ari muHarare. Anotozi anonga anorojerwa imba iri muHarare. Namuntu abizi ule. Ndosokunzwa kwetinoita. Asi pakubatwa kwemwana uyu iye chake kutumwa. Zvino panotaura mhepo zvichibuda zvinonzi zvineyo vanhu vemusha mukati memusha medu. Iwe Livingstone mbamuziva. Livingstone unomuziva? Livingstone ndo baba unini. Arubona? Ariko kumusha ikoko. Akachita tani? Ko ishamwari yakamuita sei? Ishamwari yake. Ishamwari yake ndo anampasa mangwara. Akamuisira Ndo mushonga. mpepe kubera pa mwana we. Ndo mhepo iri kuya pamwana uyu. Ndo mpepe kubera kuti mufuti mwana Ndo pomwe. iri kuya futi mhepo yepane mumwe mwana futi. ichokwadi ndozosava naiwo wakumba kuti Bwina. Imipo ndo makara. Imimi ndo mamagara. Mamuna wa msikana. Murume musikana. Anabwera pomwe pako wewe. Akawe pamusha pako. Iwe. Kutaiwa iwe. Zvini tatizvikwanise. Zvini zvandizvikwanise. Gasa ngozi yani. Gadzisa ngozi yenyi. Ndokukhala udachita mwana. Ndokudzoka. Asi mamuna wacho mkazi chamba mfuna but zvipa mpepo asi kwasamba kukhala monacho. Sekuru ari kuti murume anoda mukadzi wake uyu. Handitika. Asi munhu uyu maurayirwa akaitwa akazononga. Adeso mankwara. Akaiswa mushonga. Mundu aso mankwara vanda muipache. Iye mukomana ndo vasungwa ndo vaenda kumusha kwake. Kuchipinge. Kubocha kuchipingo. Ndo vafika vo valati imba ndo urambo na Livingstone. Ndo vasvika ndo vaunganidza wewe ukama kuti inini ndakufa ndauraya nemukadzi wa Livingstone nemukadzi wake. Ini ndatana nkana nkazi wachembo. Ini ndaidana nemudzimai wake. Vandisira mankwara. Ndo vandisira mushonga. Uninziya nkani. Unoziva nawo iye. ya ndosvikutaura kuti zvinobangudira Mpepo chindolewa manje. Mhepo iyi inototaura zvandikutaura. Imipo. Imimi manje. Ndo makara. Ndo mamagara. Kumambuyo. Kumashuro. Voenda iwewe. Wabvaina iwewe. Na Livingstone we. Na Livingstone we. Kuna nyambezi mbachita muzupende. Mabva maina kunganga inonzi muzikwende. Vasvika kumwe kwa muzupende. Ndo vasvika ikoko muzikwende. Vale vambo chadiri kuti iwe udachita izvi dai vatawira. Ndo vaudzwa kuti iwewe uyu wakaita zvakati iye akatodaira. Atawira nkani? Adaira nawe. Achikubuda kunze kwa nyambezi kule. Achingobva ikoko kwa mambo. Ndo vatanga kuramba tinati. Ndo vakutozviramba kuti ina handisi zirinde panda ngutawira. Baba nangodaira panda. Zvimari kuti zvipe. Ya takaenda ku Mungwendeza vataura dzeguru Mungwendeza iye anozomboya Mungwendeza asi hamuna musiri muchipinga vamwe taura unosvika kwacheche asi before kwasi kunonzi after mbeu chipinge ndopangadzirisa ndizvozvo imwe imimi wazukuru kumambuyo kumashuro imwe kai ngozi kai imwe ngozi futi ngozi zingasi ima dzangozi zingasi takura chitatu ndautaura chitatu bwino zvakanaka imwe ngozi pomwe imwe ngozi futi mundu aifudza ng'ombe munhu aifudza mombe mushamini chikhala naye bwino bwino uchitaura naye kutigara naye zvakanaka munthu paakabvunza kubiri yacho munhu paakabvunza pfuma yake vapondewa ndovaura iyo uidziwa ukuiziva handisinasi kuziva hangu kuti kuti azopondewa zvakanga zvafamba mapatsi achadaenda kuponi mapatsi achadaenda ukona nkhani yawo yese ukona nawo yawo akaponda ntenga mapatsi ya munthu uyu akaponda Livingstone ndiwalibe kutenga mapatsi uyu wa Livingstone anotora mapatsi asi wese awiri atatenga mapatsi asi vamwe wese mwana wene uyu akatora mapatsi mapatsiwo mapatsi ampasa business yake mwe anopa mabusiness mamwe aenda ku Mozambique mamwe anaenda South Africa Mozambique zvamuchita ndozvanoita munandichite tani saka uda kuti ndiite sei reva taura inini sekuru kuti ndiwe panapa ndetserwa kwendoda kuita kaneko kuti
vana vangu zvinhu izvi zvaiswa mune mhuri yangu. Saka ndaida kuti unozvikwanisa iwe uone. Saka ndaibvunza kuti unozvikwanisa here kana dai? Zvakuda vangu. Ngozi zitatu. Asi kusokonesa ndia idachita na Livingstone. Ndiri pamberi manje. Iyi iri kutaura kwana wako iyi yana Livingstone. Ndiye kusumudza iyoyo. Ndiyo yakusumudza iyoyo. Ngozi nokuti mpepe yakabata pamwana uyu. Mhepo yekuti ikabata pamwana uyu. Uchichiva pamwana uyu. Zvichibva pamwana uyu. Zvichibva pamwana uyu. Zvichibva pamwana uyu. Zvichibva kuchidaro basi. Zvichibva kuchinjana. Zvichijana. Ende yo watambura. Ende watambudzika. Ndatambura. Zvinhu zviripo pane vana zvakawanda. Zvimwe zvaiti hazvisitori ngozi, zvimwe zvaiti zvikambwa handizivi zvinobuda ipopo zvichitaura zvakawanda. Varoyi vari mukati memusha nenharaunda zvese zvavo zvangosangana chinhwanda. Uchachita dani iwe? Saka uchaita sei? Luzembo? Sekuri kutosvika kudai soka. Iwe ukarekarembo iwewe? Iwe ukarekare kwako. Waya kuti panyapezi upita lini? Wati kung'anga ndeni. Waprofita upita lini? Kana waprofita ndeni. Asa apa wapita nenkhani yatambudzika. Asa wauya manje nenhau yedambudziko manje. Ishuwa here kuti wati kung'anga ndende. Upita lini? Maprofita lipita lini? Asina nkhani yatambudziko manje yakunyesa. Asina dambudziko rakunanga iri manje iri. Rakuwawa. Warwadziwa. Kare ndaibhodaro hangu kare asi. Nakwayo watambudziko. Warwadziwa. Izvi ukubwera nenkhani yatambudziko. Izvi wauya nenhau yedambudziko manje. Zvina zvinombira zvakanaka. Kuti kubva pauya vanawa ndino wacho ndikuenda kubasa vandaita zvese basa racho rakabva rapera zvinhu zvacho zvichitaura zvekuti tisu takonzeresa zvese kuti zvinhu zvidaro. Mari yandakambotipiwa yacho yese last year yese yakapera tichifamba paheadman takaisa pamambo. Waita basa rei? Ndaingoshandawo pakambani yegasi. Wamiswa nchito? Wamiswa basa. Ndobva ndangomiswa basa. Kanzwisisike ndamboto chovhei. Apa watambura. Watambudzika. Apa ndiri kunyabasa. Relative. Wataura udati ndiite sei? Ndaitotsvaga rubatsiro kuti ndiende kuno kuti ndingawanawo sei kana kuti wanga weZimbabwe kana kuti wandibatsirewo kuti ngozi ndamira ndega takawanda mumba medu tiripo 7 vapenyu 1 ndiye akashaya but hatitombokwanisa kana kubhadhara. Vamwewo vana baba unini varipo paukama hapana vari kuita sekuti vari kufara nekuti zvinhu izvi vari kungoziva kuti zvirichi kwavo kuvanonga vari safe side. Saka inini vana ufuna tichose mpepo dziende kuna mwembo. Ndati ndibvise mhepo ndidzosereka ikoko. Ananyasha sunungukembo. Ananyasha sununguke. Ndizvozvo chesekuru. Zvakutambuza. Kuna vamwe vanhu vakuona fefu. Vari kuona izvozvo. Video kule kwati kuchita. Video kutaura kwati kuita. Vamwe akutsikana kuti nchakunama. Vamwe vanoti kunyepa kuti mhepo idzi. Tuzabu kuti mpepo ndikoti meshi one. Ende mhepo idzi dzengozi dzine zvikwambo dziriko zvishuwa here kana kana. Ndiuzembo iwewe. Mbondiudza. Ozwa kumana napi. Nekuti ndousangana nazvo. Zvinhu izvi zviriko. Kana munhu asati azviona anofunga kuti pamwe kutamba inini ndozonera nekuti zviri pane vana. Wakutsikana mumeshi. Zvinhu izvi zvinotobuda even tiri pamba chero magara takaita ngoti tiri pamba here. Akagona kutongochinja ipapo. Chototanga kutochaya. Ndiri ndega zotoshaya pekutangira. Ndoita sei. Mukadzi wakarukomo? Mukadzi wangu anoshanda kuborodhewo ndimaid saka atobuda nhasi makuseni achienda kubasa. Saka apa uwe udati chititanga. Leo ndodati sekuru ndati mundibatsire zvidai. Ndichana ndichikumbiro changu dai zvinhu zvaenda zvadzorwa zvaenda ikoko kune varidzi wazvo. Zvikwambo zvese zvekutaura pane vana vangu zvese zvakaitwa zvese izvi zviende zvidzokere kuna varidzi wazvo zvinovatambudza zvisakwanisa kunga zvichidzoka futi Unzawo zvichita ngozi. Unoziva zvinoita ngozi. Ngozi munhu hapana muna ngozi wakuita munhu wacho. Munhu hapana ngozi auraya munhu so. Haipinde mumba make. Inotosokoneza kumwembo. Inonetsa uko. Zvichita nemwe imba. Unoziziva. Apo zviri kuwawa. Apo ikukurwa. Yangana ngozi achiri pombo apo zvikwambo zvirimo zvinyanga zvirimo zvinyoka zvirimo mumui. Tarisa ngozi ndimo zvinyoka zvirimo zvikwambo. Ende watambura. Ende mpepo yakanabwera. Ende kana mhepo yauya. Indorati ngana nezvakuti ndataura zvese kuti apa andisukase kuya namazina bosi ngachinjidze bowantu. Apa handisutaura nemazita chataura hangu nemazita kana ndabwera kumui. Kana ndauya kumusha. Ukona nkhani yense. Ukona ndau yese. Aimareko kune. Aipere kuno. Fanopera pamtare. Nchatosvika kwa mtare. Nditsika pamui papo. Ndosvika pamusha papo. Tarise mpepo iyi. Ndodaidza mhepo idzi. Ibwere irere. Iwe taure. Tizoyamba ntchito. Ndozotanga basa.
Tenda sekuru ndokuti zvinhu zvacho zvakaoma panga pacho hapasi kugarikapo Pasi kugarika baba. vana vense Vana vese. varambiwa hapana unoti uyu ane chaainacho but munhu apamwe akatondoona zvandasezvandakaita ndofunga kuti apamwe ndikurarama zviri nani but zvakatooma kurarama kwendiri kuita zvakaoma kuoma chabwera Robert Mafara Ndichokubvunza Robert. Totobvunza ndinyasha matanozani. uyu anozirupidzai nyasha Rumbidzai. nyasha ndiye mukuru wacho Hatina sekuru do ndite seiko. sekuru ndotokumbira kubatsirwa nekuti zvinhu hazvina vanomukumbira zvakanaka nekuti nyaya yacho yakaoma hatatambura hazvina vanombotimirira zvakanaka. Saka murume akati chi? Murume vakati chimbodzokera munogadziriswa kana zvapera munodzoka. Wakadzoswa rini? Inini ndakadzoswa muna January nekuti inini ndichienda kunoroorwa ndakanoorwa muna August. Then ndakangogara zve6 months January ndobva ndatodzoka ndanga ndaane mwana. Because pandakaenda kunoroorwa ndanga ndatone mimba. Mhepo ichibva yatanga kutobuda. Mhepo yakatanga kubuda ndatozvara ndaane mwana. Ndopakatanga kubuda mhepo. Ndobva saka ndobva vanhu mumusha macho ndobva wagara akati kuti tirambe tichigara nemunhu akadai azvibuda nekuti hatizozivi kuti zvinozosvika papi ende zvinosvika rini zvichidai. Ngatiendei naizvi kumba kwavo tinozivisa vana baba vavo. Ndobva takauya kumba vabereka vana kuramba vakatitambira kubva vataura nyaya vakati mwana wedu tinomuda takamudzosera madhara kutenga mwana mbaenda pandakita baduja Baba ndokuve mwana mwenje. Anobvuma. Anobvuma sekuru akero. anoramba anotoita wese anoita wese ndochema. Alright. ndobva vati murora wedu tinomuda asi tinokumbira kuti mugadzirise zvinhu kana zvinhu zvanaka murora anodzoka mafambira zvakaita so nekudawo kwepfuma baba vangu vasikochaendawo kubasa tese tagara pamba mama ndo vangawo kungoenda kubasa vachishanda inini nasisi vangu nababa hapana kana anga achienda kubasa tese tanga tagara saka life yange charina kumira zvakanaka zvinhu zvazvakuoma nekuti hapana zvaingokwanisa kana kukouya anytime ndotokwanisa kutozvinzwa kuti panapa zvinhu izvi zvinenge zvakuda kuita sekuuya nekuti ndinokwanisa kutanga kurwadziwa nemudumbu kana kutanga kutopera simba dzimwe nguva unotongodonha zvinozoitika inenge wakuzotongoudzwa kuti wangochidai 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 saka zvinhu zvisina kana kumira mushe hazvina kana kumbotimirira mushe zvinhu saka nekuti patakazomati mamboendesa nyaya yenyu kunana sabhuku tione kuti nyaya yenyu tinomboona kuti nyaya yenyu inofamba sei then baba wakabva wakambotanga vachitya vachiti ndinogona ndikazofa ndobva wazosvinga kati regendeni ndokuenda kwavakaita saka pavakaenda vakaenda kunomhangara nyaya kuna ishe vaenda kuna ishe ishe vakati nyaya yenyu chaizese tainzwa tichachiunganidza vanhu vese moshiuya vemusha mauya vanhu vemumusha togara dare totaurwa nyaya kana tinotsvaga mhepo kuti ndobva tatopabva ndofunga po papiwa date rekuti tinokudai musi wakati date iroro rataurwa vanhu vakauya vamwe havana vakakwanisa kuuya vakauya then tobva tatoenda kwaishe nyaya before tisati tatosvika kwaishe tichitoti tione kuenda ivo mambo mukuru wacho vari kunzi vakaita zvinhu izvozvozvo vakaamukira kuenda kumba ikoko kumakusensena 8 ndo vakatanga kutosvikapo kumba kwaishe andekwaishe patakataka kwaishe ndobva vamukira vaenda kwaishe kudaro saka isusu musi wacho wataifanira kusvika hatina kusvika nekuti mota yatadhiri yakatanga kungofa
zvisingangonzwisisiki. Tobva asi takazopa konda hedu rwendo kuti tione kusvika mumusha. Takasvika asi musi wacho watakasvika wacho vainzi havapa, wakabva watanzi vane appointment nadoctor, vane zvavaenda kunotariswa nadoctor, vanga vakanzi vane appointment here nadoctor. Ndobva havana vanga vasikwa, asi anga aripo amwe mukadzi wacho ndiye anga aripo. Nyaya ichitotaurwa, mhepo haina kushedzwa, haina kuita sei, yakabva yatongobuda yega, yobva yatanga kutaura. Yataura ishena Sabhuku wakati nyaya iri panapa yakora muti hatichaikwanisa. Nyaya yatakukunyorera tsamba moenda kwaheadman. Ndobva panyorwa tsamba, ndobva yaenda Joshua kwaheadman. Kwaheadman ndobva kwakatoenda ivo baba nabambo mukuru, vamwe vacho naSabhuku. Ndobva vaenda kwaheadman. Saka ndobva wazopiwa date zvakanzi vanhu ndozokuona musi wano. So wakati then date yero parakwana takaendako. Nyaya ndobva yataurwa, mhepo futi yakabuda. Ndobva yabvunzwa zvayakabvunzwa ichipindura ichitaura. Saka payaitaura yaiti ndiri bhoire mombe, ndo matauriro azvaita. Nekuda kwekuti zvinhu izvi zvaiti uyu aiti akabuda, yekutanga aiti akabuda aibva avharirwa neava vamwe vobva watanga kuita kutaura. Saka vanhu ivo vanga vakuramba avo. Bambo mukuru vachiti inini pamba pangu hapana kumboshanda bhoire mombe, nekuti ndo nyaya yavanga wakuhanda nayo yekuti bhoire mombe. Headman akati nyaya yenyu kuti hatina watati tapomera mhosva, hatina watati taita sei, ndako kuti muende nemuprista wangu kwamushangoenda. Handisi kuzoti mushaenda kupi, muprista wangu ndiye ari kuziva kwamushandese kwamuri kuenda. Saka mochimboenda munotsvaga pfuma. Tichidokupai zuva, imimi motaura zuva rinei ndobva papiwa zuva rerya rakasvika. Tobva taenda kwaheadman, takanzi zvinomukira makiseni Joshua, takamukira kuenda kwaheadman. Taenda takaenda isusu kwataenda kwacho tatisi kuziva, asi takazongonzi tiri kuenda kuChipinge. Taenda kuChipinge Joshua, takaenda kwachecheche, takasvika kwengwendezi. Tobva vatotibatira dare, hatina zvatakangotaura, vakatotanga kutaura vega nyaya yanyu kuti mafambira zvakati panapa. Vanhu vakati zvakanzi imimi baba kutaura bambo mukuru, ndimi mune nyaya izvi, asi muri kuita sei, muri kuramba. Zvikanzi nawo ivo vakubva vabvuma. Zvikanzi asi imimi nemukadzi wenyu idhiri ramakaronga imimi nemukadzi wenyu kuti mupe munhu mushonga mumaheu, nekuda kwekuti imimi maida kugarisana nemukadzi wenyu zvakanaka pamba. Havana kuramba, vakabvuma zvese izvozvo. Tobva tatopedza zvese zvakaitwapo, tikabva tapedza tikatabuda. Ndofunga tobva ivo mbuya mugwendezi vakati inini kuti nyaya yenyu kuti ifambe zvakanaka panoda munhu anohaka, nekuti mhepo iyi karamba ichibudira pane vana inogona kutaura asi isingatauri zvese nekubudikidza kwezvinhu zvakaitwa panyama dzevana. Saka inoda munhu anohaka, then nhau iyi ndokuti ifambe zvakanaka. Then tobva panzi ndichakupai n'anga 3 dzandichaudza mupurisa waheadman. Then muchasarudza nekuda kwehomwe dzenyu, muchasarudza zvakakuita sei, zvakakurerukirai. Ndopatakapiwa vanonzi madzibaba Luku vanogara ku30 miles uko, ndovatakapiwa. Asi pavakauya mumusha vanga ratorimwewo zuva, nekuti nhau yedu yange kanzi haifaniri kudarika December isati yanonoripwa. Iyo yemunhu wacho ari kunetsa yange kanzi haifaniri kudarika December isati yanoripwa, nekuti ndazoona kuti mukazoti nonokei kunoiripa, ndazoona mazotanga kufa vatatu pagore rega rega, nekuti munenge mainonokera. Ndofunga chinyamusoro iye akabva auya, tobva atopinda mumusha, ndobva wataura Joshua nhau semaitaurire yaingoita. Ivo baba mukuru vakatanga kuti muri kunyepa, hatingangorambi tichiudzwa zvinhu zvatakambonzwa ndezvekunyepa, mataurirano, matenga.
mavatenga pese paiitwa matare ipapo vanenge vakaisa maoko avo muhomwe Chabwino. Mbuima pang'ono. Pamabwera pana patambo latensa. Pamauya panapa tambo taura. Munondidziwa one. Munondiziva here kana dai. ndikuzivei Kundikulangana Livingstone. Kona ya Livingstone ndikuitaura. Mandigula pomwe. Manditenga futi. kwete Tambo latensa. Mambotaura nini? kwete Imipo ndimafuna mu Robert. Imimi ndimafunda ya Robert. Tina nkhani yathu. Tine na wedu. Ndizvo. Ndizvo. chokwadi Chabwino. Zvakanaka. Zvenzi tikachita muntorondo. Zvese tinongona. Ashandikufuna. Asichanda akuda. Ivevyo pai. Iwewe baba. Taniza mkazi wako. Daidza mudzimai wako. Utaniza nyasha. Daidza nyasha. Mabwera apa ndafuna kudonedza mpepo idzi. Ilewe kamera ichiyangana tisambira ipopo. Chita lidi manje. Mabwera pa Friday. Friday mouya panapa naamai nemumwe mwana asipo. Ndodadaidza wekamera achanga aripo. Ndotaura nemhepo ndozoziva kuti ndokuita sei. Baiba. Anditi kamera iripo. Saka pasununguya mungope mushonga yekugeza chete. Ndinokuti sekurizozvi tikabva kunoku chinogona kusvika mwana waizvozvi pamwana kunotanga kuti Friday bwera basi. kuti ndikutaura zvinoitika izvozvi Ndandikutandiza ndikubwera paine. Enda kupiwa mushonga. Ndatoimisa vivi. Enda kupiwa mushonga. Piwa mushonga wekugeza. Friday. Friday. Uye pa. Akarega dzvawo mbomba Robert. Ndaukuya meni. aiwa tinouya